Sandra! Sandra! Yes. Mama. Kuvega rudziko. Ah, ndanga ndakango relaxa zvangu, you know, I just thought ndinongopfeka something comfortable. Chaungoita wind down after a long day. Iko kamhinjika kwakati pfekere kako ndo something cheungorelaxa wakapfeka kana kuti matofunga zvekukecha zvino. Ito tutsapfu turi pachena kunge zvidya zvehuku yechiboyi. Unoona zviri appropriate kunge uri exposed kudaro? Ai, ndaingofungawo kuti zvoni exposure iri part of our culture inanti. Inga matsitateguru vaingofamba vangori exposed. I just thought kuti pachivanhu chedu it's normal. Unoona zviri noma zvakatipfekera izvozvi izvi? Eh? Wadi kutongopfeka dziri nhembe izvi? Ndakutokangana zvandanga ndakudedzera pano. Kunge zvinonzi pamba pano tese tichabuda show here. Wageza maplates? Ndandisati. Chinda unogeza maplates? Usati ndo unogeza maplates utanga wanosimira. Ungati nyangadzi. All right, mama. Oh my God. Mai Mhofu, the thing is, I've seen kuti vane jealous over me because vano sense kuti pane ka chemistry kuti muri manoenda vakazviona. That's why she just is hating on me. Vanoda kungo hater. But she told me kuti ndichinje. Look at this fashion. What's wrong with this? But it I like because in the talking now, this is on covered up. I can show more skin. If you got it, flaunt it. Don't my words I live by. Ah. And this why I didn't change anything. The end I cannot change as soon as Vanda Kubasa back to me. You can't. I'm just gonna do me. Sisi Sandra. Ka number one original love source. With Philemon, you go away, man. Stop it. Ah, I don't have time for your games. No, suru wala. Eh? Kwa gana gai? Kasa kwa akure ma? Kwa akuru wadza? Kui kwacho? Kunaka kwacho kasho? Ehe, kapozi tatu kufungota. Runako kana rwacho, levo rwacho, ramori, unaka rwacho, nuka. Nafunga shumetu mboshka pakure ma, chete, because it don't go overload. Beauty overload. Ay, with Philemon, you're so full of it, man. Ah. I don't stand the chance anyway. Ndinangana basa nazvo mbozi nokuti as long as ini ndongori munharaunda mandokwanza kutongofema umweya warufema ndini ndiri bozi kuti ndinge ndiri bolato nokuti zviri kutongokuona so ndakuona ndakudongorera moyo wangu wabva ndakada masamasout plus ndakuona wakasuruvara so ndakuona wakatsamwa. Sandra moyo wangu unobayiwa zvisingatomboite waikete saka chivo. Philemon. Not about it, Saka, genuine leather. They were chairo. Genuine leather. Saka, which is moderate the Kagonga smile, Kagoga, put cigarette tonic, gorgeous smile, Kagoga, or that. Hey, it is on it. Wait a minute. Dianica switch pandago. Dini? Dianica number one yellow bone. Dini? I was going to go to the house. Philemon. Sandra,
When you have footy and can go into near with footy and the footy, you say, Mounted up with your workers' tidings. Ah, Cunyard's number period, and I will feel more. Thank you, say, with Zako. Ah, now this is a kind of boys rang with Wangi National Parks, Karagato to chat on the chest, Rakapa, Jet, and Muridu, Rish, Pimbirin, and Zoka, so didn't know Pamdara. Philemon, you crack me up. Ah. Ah, patron is in a shakato wonders and rode out to creek, wake it, to Temura, Jago Jaiko, to Pura, Papa, Ponoke. Ah, teacher, I'm not Temura to my city, Uniana Philemon. We can do that it. Chet and the Cambons, when you say, you mean me by rooming that it. Egg, how do you write? Ah, who can anticipate an appetite? Anna Sandra, Sandra. No, Philemon. You were too lingual tip, you ever give another shack, a trotter trotter. Do you even use protection? Protection, ja, we plus but then, but only among with Jagalala, Waiketa, Saturnbo, each kid. And even doubting down of Vinegar, Pachirimbaga, no. Robarago or to the hill, if Singatumbo, it is already to come when I'm chasing, I'm going up to no other to the boo. You would want to go catch it, Tim Cartu. Yes. I'm assuming you send this edition with my brand is a manga manga. I ain't know what my brand's my top quality, Mama Jurassic egg. What is the news is an English my paper freeze it is. Ah, Maya. You would want to go come Cartu, Jetty. Hunting Chimber and Madonna was, but then Madonna who was come Chimber and Namdara Barpa. Barbagraft. So, we want to be in some Cartu. Nigga. Philemonica, if you tell anyone wakangoza muni chete, I'll murder you. Boka, I... Oh my God, ka. If you tell a soul... Ah, shit. Oh my God. Tsumangwai. Oh, I totally forgot. Taku akurumbidza kudzoka kubva kuchikoro nhasanga asina masports. Saka, ah, watongoitawo munyama. Watongotryawo next time, but inini I'm one of those vanhu vanongopa one chance chet, baby. You only get one shot. Saka, mino wakaitawo lucky next time. Ne unongosvika kaka unozvika iwe pa ghosto pangu. Kanoida ka. Kanoida ka kanoda. Chakatsemura, chakaumburudza, kapunyuka. Chakabata. Philemon. I don't know because Philemon sometimes. Ah! Let me not say a lot because. The puts and the I was tempted. I was and I'm going to tempt because I can work a cheekiness so can't know that but no. He has to take me out for a date first because I just have to go on a date. If I go on a date first, then maybe something, but this is not no easy cookie, baby. Not an easy cookie. Right, askana. Handiti kuziva zvatasanganirana napana panhasika. Yevo askana. Yevo izvenyu askana. Yevo izvenyu askana. Hello girls. Munhu wese handakawana memo yedu yatakataurana kuti takuda kuforma workers union because varungu vedu mabhosi edu varikuita system yekuda kutijairira. Ndakazviona and I'm just so happy kuti mese makabvumirana kuti tisangane nhasi tigadzire. Committee yedu. Wekazunye ni yaka kosha mfunge. Chokwadi toto, chokwadi. Ida maraka naka iruru mfunge. Maita manza ipapu anditumbo. Zirambi izo zwa. Chinangwa chedu ndijo kuti nasi tuda kuta come up with committee yedu kuti inengene ma chairman api. Uye zwenye kuti zita racho. Ende nasi tisati tenda kure. Tuda kuta timbo nyansu kumzwisi sana kuti. Zizu kuti netz. Zizu atuda kumbo miririrwa. Mudzimbaumu. Seva skana vibasa. Anditika wa skana? Eee. Andizvo? Sure. Saka,
munhu wese pana ane zvichemo here zvaaruda kutaura pana ari kuziya kuti ane zvaaruda ku address tine ma grievances ezvinezvi vamwe vari kutostruggle kuti badhara on time because nhamo yakabaya mudzimba umu vanoda kusaimusira zvavo dzimwe nguva varidzi vedzimba idzi maemploya idai but zvinhu zvinei zvakavaomera fanike kwanguko kune nzara isingatomboite ende nini manje ndinda kutosafa kuti pei yangu inonoke manje nekuti baba penyu kune nzara aiwa handidini I've had enough of it mfungi every profession ine maunion It's high time sure. Inini hangu grievance yangu ikuru sachananga ndichingodo kungokumbirawo zvangu kuti tigadziriswe. My days off. Takangopiwo mamwe ma days off pamwedzi. Inini mwana wemukomo wangu ari kurwara nenyongo isingatomboite nyongo iyoyo iri kumukanganisa. Ari kuswera achingorarira kupazha aende hazvisi kunzwisisika kuti kupazha chete kanoti imwe yacho yanjo ndizere madays off ndochakandikoshera madays off chese tinoda madays off but iwe wako madays ako unozomba nyamanyanya ndo problem yako madays iwe nhamo yako munyama wako wakamboita seiko iwe kuti unongogara uchikuda kungotora madays off nai asikana okay alright fine ngatichiite Okay. Kotaka iti housemaid union Zimbabwe. Ina angu andiziviwo kuti zitairoro angu kuti munoruonora kamira sei. No, I don't know. I agree with you. Yeah. Arisi bougie enough. Arina kunyatsoita I don't really think kuti it's Nah, rakangoita zvichimboko mboko taura hako. Mhm. Domestic workers of Harare. Rights for domestic workers of Zimbabwe. Yeah. Rights for domestic workers in Zimbabwe. Hey. Ooh, I like Iro ndori dairo. Iro rakanaka. Handitika munoridawo. Domestic workers. Iro handiti ndizvoka. Eh. Yeah, skandiro ndinorida. Zvamanga mamboda kusuggest. Hamino ambo suggest. Zvina mhosva. Fine. Takuchida manje kuti tichipanane ma positions. Zvezita izvi hazvina basa, hazvina basa kuti ndianaita come up with the name. Anyone can come up with the name. Hazvitomboshamisire izvozvo. But anyway. Takuda kuti tichigadzire chi ma important roles. Saka tinoda kutanga na secretary. Ndiana ake ari kudaita secretary. Inini hangu handiwo. Ah, ndina hangu randingambonyanya kuti ndinganzi ndinoda hangu roo. Kudaita secretary. But as long as ndichingokwanisawo kungobatsirawo mucommunity imomo zvinenge zvakangondiitira. Izvo zvemanzvimbo maposition aya. Inini hangu ndangandichiona hangu kunge pamwe. Kunana chairman ikokoko maybe kunana chairman ikokoko yeah kwa hiyo meeting yacho tamzikuya kwacho kwataita panapa no aiwa kwa ati and panapo just because ndimi mimi ma call for the meeting azvireve kuti automatically ka makuda kuto wana nzvimbo chizano pf aiwa nai askana tombore zvekujairana ndini nda call a meeting panapa ndini ndakauya ne idea yekuti panapa tikufanira kuita union ndini tatanga battle redere ma union panapa imimi makuda kuya muchida aiwa ndichombode askana zvite zviti izvozvo murikuriga murikuda kutoriga eh all right then eh azvina kana basa izvozvo zvekuti zvinanzi ndatumira shedzera meeting munhu kana tichinzi zveni tikuita democratic process tinoitoita democratic process izvozvo eh ngatitei chita zvinebva gofa ngatitei
Tore paper. Mfunge ndoza ndinotona zvichitomeka sense. Nyore gati nyore mukapepa gati kanzure gati dzimei ese mabata tanga panana tichangire from the top. Eh. Idea meeting yangere idea yakanaka zvingatomboite kwazvo. It was a good idea mfunge. And it's going to be interesting pakupanana pemanzvimbo apapa. Eh. Ne union yacho. Nobatikita kumirira kakutora kuti yana anopihwa chinzvimbo chipo isu vamwe ikasangaridzana pedu pamatingi takangonyarana tangu kuti vhi atifarire zvekutaura kamunongoti zivamo. Haa pane vamwe vanhu vari vanotoshupa kushanda navo kushupa chako chaikunyatsonzwa kuti uyu munhu anorema. Mune zvavanhu vanorema kurema kunyatsonzwa kunzi. Haiwa umwe ukasha umwe huturu huturu wamweita ukasa pese pese unenge uchingohukura kuita huturu haunete here nehasa dzacho hadzinetese here haiwa. Wow, and I really liked the idea yakuti we make a union sema maids because we need that solidarity, you know, because you can't just be dependent on varume and vanhu vakumiririre. You have to just get up and stand for yourself. And as vakadzi, I really like this initiative yavaita iyo iyi yekuti tiite the domestic workers union. Aha, quite like it. But sometimes ka some people are very interesting. But my characters anongo I'm not going to say any names zvangu, but just some people ka vanwe vane budzi rakangoita rakango munovaziva. I won't speak names, but vangori ne kangoda kangwe kakuda kakakuda kabousness so, but havasitomborivo nemamwe malevels isu, but tingi takangonyarara zvedu the most qualified people, hatimbotauri zvakawanda, but tichatongoti you know what, zvinhu zvinongozvifixa anyway, the cream will always rise to the top. Cremora baby, it's not inside, it's on top. Dopanding and diri cream, they are the cream. Tora ino musazo musazo nditi ndabirira zvamurima kangunda tora tsinombotarisa Vice Chairman ii maita basa mwari ngaakudzwa mwari ngaakudzwa zvishuwa maona chi ndaitwa group monitor monitor rakakosha pamwe rakakosha kabasa remonitor mumboziyeka kuti mumagrupu zvacho zvinombofamba sei zvina mhosva ndongomonita ndongomondeka gupu racho okay that's fine because you know at the end of the day panoda munhu ane good communication to be the secretary kunyatsogona kunyatsonyora manotes down nema minutes ema meeting so I'm happy with that mfungi girl secretary of course I knew that I'm going to get a role but manje pane veve vanga vachida kuzvita I won't talk group monitor we ha mezo don't even get a role You want to? The pure treasure. Didn't treasure? Ngazvako. Hey, machiona ka. Tisuka. My treasure. Mari ndokwa inenge iri manje. Tisu tinenge tichidzibata maimwana mari dzacho sema treasure. Mukunzwa. Umwe yacho ii. Ndiyo ii. Tizvazvinoreva. Haende vapa good munhu. Vapa good munhu basa racho vapa good munhu imi. Mirai muone. Koyo men chairman di chairman di chairman askana eh chairman ah data chairman iwewe eh dino chair unoti chair chipa in group racho azvaita madhaka nyanya zvina kana zvatombobatsira kana group racho kana ndiye munhu wacho amunganzi zvoni maita saka ndinotora ma chair ah Life ingori nekamwe kafunny thing kainongoita so zvinhu zvinongozvidzora so zvinongozvidzora zvega zvinongozvidzora
Manje vangu vaida kakuita vangu vangu wachitraya zwangu wachidaita zwawe zezi chichima kanya machopi chikanya kungo kanya kanya ungo chapura. Manje zasea basa ka unaika majuti acha mapiwe. Group bonita. Anitora angu mazita batu. Mungu wa siva. Mungu wa siva ingu. Sototi vangu ana Sandra vani kusida kwa vava vana vingvinya vana Sandra ni madira vana usita vava kana chirungu chacho pane chatino tombonzwa. I think just maybe one to see that she's not even a threat. Can you catch him go zura? I was going to feel it for nothing. Yeah, say somewhere you have people. Manchi vangu vabaiwa. Changamukai. But no, good for her, girl. In any nowadays, I believe in kufix sama crown, edu isa sama coins. We shouldn't slander each other. We shouldn't slander, vele. Shouldn't. Vanhu vane habit yekuda kundijairira. Vanhu vane system yekuda kundijairira ndakazoona inini mumaraini muno murinharaunda muno manhu anoda kundijairira inini. Shuwa ndakaita basa rekuti ndasedza meeting. Inini ndasedza meeting kuti vanhu vave pameeting moda kundudza kuti zvonini handina right yechigaro. Mungandita handina right yechigaro ndini ndasedza meeting. Aiwa. Tichagadzirisana. Askana, I think that's very unfair because Awana, zviri fair and square, zvakanaka naka, chairperson wake, and you can't even just come chingoda kumudaro just because mudaku no, hazvina kumbonaka. Well done. Changamukai ndaongoita chichamini. Fayo kutseke maniwe. Ayo kutseke maniwe, ndosaka wena kumbonita takunzwa maniwa. Unoshamisire chiko panyomero, kuyotora kabesu zvako kamuteka. Ndoda kuti ndidzati. Ndosaka wanyiwa basa rachairman. Kutseke ngani makuwa. Uya anoda anozvida anozvida zvita kungosese kana anomwa mvura chete iyo. Nga haiwa watibvire apa uyu. Ah, tinosara tichi manager isu. Tinokwanisa. Tinototare tichitoimhanya. Tinototimhanya endako. Do what we can do zvedu. Don't worry, ndochadzoka. Hazviperere ipapo. Hazviperere ipapo. Ndine madhuve inini havandizivi. Fanike kayakaya akaka. Akaka keapapa kemakuaka. Kemakuaka. Yeye akaka kemakuaka kakashamwari kapeti pauma akaka. Kasina anoziva zita rake. Ndichaka bina bina. Mirai muone. Chirongoti. Kana ndiri pane vamwe vanhu. Nenjira kuti zvamwari vanhu vasandibvise pane zvamwari handitika but kana ndauda kuzoti vazondidaika vakuda kuti tapona ndiburitsa hukasha hwangu ka ndinogona tongoita munhu karate ndinogona tongoita munhu karate pana pazvakatoipa bad kind but ndiri munhu wamwari jairira chai but shit Changamukai that's okay Eta chami. Davina. Iwa. Mukava. Ngosera wakarara. Auba uti. Auta ure kuti ndini ndakudza. Ndi idea yako. Okay. Oh, eh.